So in the afternoon, Pokelo was celebrating birthday mwana wake firstborn yake na ED, and I'm sure that's why she had to rush back from Korea, because ansana mbona Pokelo achitravela zvakasiyana neshamwari yake Tanya. They are always together, vanenda vese vachidzoka vese, but this time around Tanya was left alone in Korea. Let me just read what she posted. And in my 23 years of being a mother, I've only ever missed one birthday in 2013 when I was in the Big Brother Africa house. I never missed a birthday. So when my kids are asked one day, I hope they remember. Mama was always present for every single milestone. My Viking son now turned 4. Mama loves you so much. Ndipokelo uyu. She's a good mother. Tide kunyeperana. Pavana vake anoita make sure kuti vana vake they've got everything. She provides for her kids. Ndosaka kakazoita end up alenda ku first house uko kuimba huru, because njese anenge achingoitira vana vake. I think role model yake Pokelo ndamai vake. Amai vake andi vanonziwo futi iye Pokelo uyu vakamumitiswa kwaChomboko nesister yake Ameno. I don't know how far true it is, but amai vacho ndofunga vaionerawo futi vachiti uyu anogona kutoti pinza machena uyu, regai tingopindawo ipapo pane vane mari. Handizivi hangu kuti ana Chombo anga ine mari here kubvira kudhara, kuzana ZANU-PF yanga isati yazvairi izvezvi. I don't know, because Pokelo aswa 84 or anenge ari wekuma 84 ikokoko. Ko iye mwana uyu anonzi Omari ndo variziva Omari here. Ndiitirewo tsvagurudzo dzacho. Omari is under Old Mutual, but you never know kuti iwe ana president vava vana ava havamwe here ku Old Mutual kwacho ikokoko, havako here kumashares eOmari yacho. So ED Junior pabirthday ari kunzi futi he was not available. Anga atori exquisite ndokwaanzi aonekwa ikoko. Pane mapictures ari kucirculate anzi, okay, and I don't have pictures, but I actually saw someone commenting kuti there are pictures that she actually saw ake iye ari exquisite ghetto youth rasanga naye rikatotanga kutora mapictures in the likes. So anga chitonza iwa amisa futi birthday remwana, haana kuenda kubirthday remwana mukomana ED Junior. He was exquisite. Ameno wanga chitota madhiri ake koko, andi vanonzi ndo vanoona exquisite. So hanzi he wasn't there ku party yoyo yatoitwa na Sisi. I think now Sisi now feels like, not like she feels, ndoda kuti I think kuti Pokelo now has to do her own things. Zvekuti haana kuuya kana kuti chii rinenge ritori drama iroro, because hapana pamwe paachaita present. Zvinhu zvacho zvakamuwandira. Iye ndiye angatoregere kumisa mabirthday because anenge achiitei Pokelo. Chingaita kuti atadze kuita mabirthday vana vake. Anototi atomaita atoma-celebrate because she's always available. Regai vacho vanosponsor Soft Life vacho vange vachitsvaga mari. I think ndiye mwana wake ainzi ari autistic. So I think kuti ndo vari non-speaking or non-verbal, I mean, whatever you want to call them. Anooneka kuti anenge ari autistic zvake mwana wacho Ameno. Handisati ndambomuzwa achitaura Pokelo asati amboisa vana vake kuti like on social media vachitotaura and handisati. Sonia ndiye anoisa vana vake achitaura navo, but Pokelo angori mapictures most of the times. You never find out about zvakawanda pavana vake. So I think she will be trying to protect them as well. Tingati chii? I think anenge achitrai kuda kuti vasanyanyojajwe, vasazonzi vakazoti zvakati and but I like the way zvangu yanomira pavana vake. She's a good mother. She's a present mother above everything else. Handizivi hangu zvimwe, but anyway, ndo zvatinenge tichionawo izvozvo. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section. What are your thoughts? Panyaya vasara subscriber, please do subscribe.